love yamunofara muchiti Valentine. This might help a few, but it's a very, very. I might struggle to explain what I'm trying to explain. Samoya nenjere dzenyu makanyatsomira nenjere dzenyu chaizvo zvikubatsirei. Right. Love ine zvinhu zvamunofanirwa kungwarira zviviri zvandataura: compromises and sacrifices. Right, I'll try not to define that. You can go and find out. Listen, guys, it's very, very important to see this person we ended up. Did he compromise certain issues, or he sacrificed certain issues? Sacrifice is much better. Kana munhu akasacrifice something for you, that thing is gone. It doesn't linger around. But ukaona munhu akacompromise, ukaramba uchimujongonodza iye akacompromise, iye munhu iyeye acompromise mulove mako iyeye. When someone compromises, it means that the temptation is still out there, but they've just compromised and just thought, okay, hang on a minute, let me just pursue this goal. But hello, Anna Model. So most of us people, when we fall in love, right, we don't know that the other person has not sacrificed. They just compromised. Angane munhu akanomuda akacompromise akati rega ndingosiya uyu ndiende kuno uyu. Compromise is more dangerous than sacrifice. When someone sacrifices something for your love, it's gone. They sacrifice something that is sacrificed. Even in the Bible, when you sacrifice something, it's a lamb, it's killed. But if you compromise, you don't kill. When something has been compromised, if a person compromises their ex, in the relationship, it's very, very dangerous. The ex will come back because they can see it. The ex, what are you ex with you? But no, let me compromise and be in this relationship. So compromise is very, very dangerous. But many people don't know how to differentiate these things. So therefore, you're busy there, staying with someone, I can compromise, and thinking, oh, well, he sacrificed. And if you stay with someone who compromised, thinking that they sacrificed, this is what's going to happen. That thing will linger around until the day one is, no, you know what? This is rubbish. Do you know sometimes unengone partner yo usingatombozithi partner yakho yauri kuti inondida I'm happily married. You're just happily married because your partner thinks you're faithful. The day your partner is gonna find out that you're not faithful, George compromise, valuation, he didn't sacrifice. When someone sacrifices, you know what? Women are very good at sacrificing. A woman can even sacrifice their life or sacrifice their family. Kuenda for love. They can do that. Women can do that. Guys can do it as well, but sacrifice, someone can sacrifice poverty. They can sacrifice their richness to go no tambura. Doing sacrifice. Munakadero azodzoka ndomboenda kuvafumi. Kana sacrifice. But muna compromise. Regangu ndingonogara nemurombo uyu. Ndo compromise. When someone compromises, I don't want to say there's no commitment, but when someone is compromising, they are not really committed. They are not sure. It's unfinished business. I would say, let me say, compromise is unfinished business. When someone is compromising, they're like, So, munano gonna go, okay, I really like a girl with this, in a shape, but then,
oona musikana asina shape iyoyo ocompromise okay, she doesn't have that shape I like, okay, but I'll marry her. Those are the people vanozochita marriage because he compromised type yemusikana wanoda, saka apinda marriage muyamuya agara akakompromisa pozodarika chimusikana chine body yaanoda, rimwe zuva ochiita small house. But if someone sacrifices, when someone sacrifices in love, they're like saying, you know what, this is it. Ndawinda naye ane gumbo 1 ndiye wangu, ndawinda naye ane ziso 1 ndiye wangu. Ndeyepsalem. So isusu manje vanhu, we don't know when people are dating us. We think, oh, he's dating me, I'm the perfect guy. No, you're not. The guy, any relationship, pane zvimwe zvinhu zvasinga, no, it doesn't matter how beautiful you are. Behind every beautiful person, there's a guy fed up, or a man, a woman fed up of that bull, whatever. Behind every cute, even the cutest you can think of, who is just compromising. I'm not joking. Think of any beautiful, the most beautiful person in the world. There is a guy behind that beautiful person who is like, the native, but they are compromising. Compromise is very dangerous. Compromise. Sometimes a guy will come to you, I'm just coming to you because I'm compromising. Shandino dainin. Ngachida murungu. It's a compromise. As you wrote, he just compromise for you. Opportunity as where is he gonna resist it? We don't know. But if someone is sacrificing, he's like, I'm dying to this. I will never do this. I'm sacrificing my love for you. So, he came to me because I'm perfect. No, girls, none of you are perfect, and you know it yourself. You are not perfect at all. Some of these guys who are coming to you are actually compromising. The guy was compromising. I'm over. I end up. A woman might compromise. I don't want a woman. Every woman dreams of marrying a virgin guy as well. Don't never think that virgins, it's a dream of a man or a virgin. No. Every woman would love also to meet a guy who's never slept with anybody. But they can compromise. They'll be like, it's not that important. It's not like, if you think I'm lying, give them an option. This guy is a virgin. This guy is not a virgin. People just pretend to say, oh, okay. Some of these people that pretend to sacrifice, they're just compromising. Remember, there's a very Fanta. I'm only drinking Fanta because I can't Akuna Fanta in Zimbabwe. So I'm just compromising. Believe me, you Pakaita Fanta Zimbabwe Paserapo. Unondolanda Fanta Zimbabwe. I'm not committed to this Fanta here. I'm compromising. What can I do? Some of these guys, they're just marrying you because you are available in that area. They have my passport. Dubai and Australia. So it's a compromise. Don't ever make a mistake. It's a compromise. So most people, when they turn to the age of wherever, maybe 39, 40, marriage, they didn't sacrifice. They compromised their careers. So they compromised their careers over marriage. At 26, 27, arega chikoro.
Then at 40, they're now like, those are the dangers of compromise. When someone is compromised their career for marriage, those are the people who are the 40 years after my koro. Oh, this man wasted my time. He wasted my time. I'm going back to school now. That was a compromise. You compromised your career over the marriage. So that is still hanging. There's a cloud hanging there. You still have those career idea. It's hanging. So if you compromise, ndoda unogara pamvuri uyo kana ndoda unofamba neumbrella iyi woisiya apa mvura ichinaya uko, it's not very far for you to come back and get the umbrella. So compromise is like that. But when you sacrifice, a person who sacrifices will throw away the umbrella. Boom, mumvura. Daiwa. Whether I'm situation I'm sacrificing this. Away with your umbrella. I don't want to see you umbrella. Saka, mvura yonaya, it doesn't matter. I have to deal in a situation here. That's what you need in love. But not all people who have married you or who are within a long-term relationship have sacrificed. Some of them, they've just compromised. So be very, very careful. But do you really know whether this guy or this wife who married me, someone sacrificed or someone compromised? Because that's an option. Paidiwa kuti iwo avhure makumbo kuti awane nzvimbo yechikoro, and she had no option kuti awane basa iroro. She had no option. Nobva avhura makumbo, nobva maybe marara mese avhura makumbo kudero. She also compromised. Pesa atobata numbo. Then aka compromise like, let me just marry this guy. It's still a compromise. It doesn't mean the ex wake haako. It doesn't mean the wapamo yotaita haako. Waningachiriko. Akamwita a similar situation. Anoweona ndakuchitiwa. And some of the excitement, there is a lot of excitement in compromise. But as soon as that excitement dies, sometimes you look back and I broke my marriage. Because when you go at a compromise, when you sacrifice, you're like, I don't care whether ndikunyura mvura kana ndikunyura pai. Naye nemumvura nemumvura. When you sacrifice, if you try to look back, no, it doesn't work. But when you compromise, if you look back, you see option. If you look left, there's an option. You look ahead, there's the option. Tikanzivumba munhu wako, maybe ukavumba munhu wako newaya, wewaya chachaino. Ndekudali ntoni. Ukavumba wako munhu wewaya, unotoshora chaunoshora. Vanhukadzi musamwati kana mukanyengwa, varume vanonyenga zvakafanana. Munhu akakunyenga ndokuda. Ari kuti ndokuda munhu handiri. Regai kumera mapapiro too much. Zvokuzonga kuti makapenga zvezve, ndakapenga inano ndida because ndakapenga. Shamari. Paatozokunyenga ipapo atocompromise zvimwe zvinhu. Pamwe afari kuti unomwa doro, pamwe afari kuti unostamba nje, pamwe afari kuti hauna magaro, pamwe afari kuti magaro mako mahombesa, pamwe afari patongoti I will compromise. Ndongomuda wangu anga neso varumewo vamwana anotida tisamungati taana God. Boza vamwana anotida anenge atocompromise. Ndongomutora hangu nekadora kake kakopa. Ndanjidangu munhu asina kadora. Ziva kuti munhu waonaye mumba even wakarora akacompromise her happiness or akasacrifice her happiness over that relationship. Ukangoziva difference iyoyo hauzoshamisiri zvimwe zvekushanda. That's why uchiona kuti dzimwe nguva vanhu vanorambana so munhu achingoti achanyengerepo. Ukaramba munhu anga akatocompromise, they don't come back. People who had compromised, they don't come back. Sorry Bill, ndakangana. Kango yezvo zvikadai zvikaka.
So the issue iripo ndekuda so ukadadira munhu hanzi and 95% of today's girls won't go for virgin guys because most virgin guys don't have experience in bed. No. Do you know a virgin guy, if he meets a virgin girl, they will be happy doing zvavanoziva izvozvo. They will be happy doing zvavanoziva izvozvo. Vakatochembedzana. Kuna vanhu vazhinji vari kuma 60 years, 55 years vasingatombozviti kuclimax akuita sei. They are happy. They live a happy marriage until the day they compromise. Let me compromise this marriage. My God. My way. No. Actually, if two virgins marry each other, they have a perfect relationship. Akaipa ndeamboravira vana sekwende vakadai senge mabanana. Umbonoravira kadiki kadai. Umboravira chimwe chakadai. Umboravira chimwe chakabhenda. Iye munhu. Guys. Okay. Let me answer you, Salim. Salim, given a choice right now, with all the experience I have, if God was to tell me to live again, start afresh from 10 years old, I would rather marry a virgin and be a virgin and not know whatever I know now. Do you know why? Do you know, guys, some of these people you marry, if virgins go for each other, that marriage will survive. They're in their own cloud. They're like this. You know, if tikatora mucheka wedu tikavharira vanhu tikadaiso tikaisara tikati this is Zimbabwe, ukangobuda mucheka wawo uchazi Zimbabwe, and they believe that that's Zimbabwe, you can survive. Danger iripo ndemunhu audzwa avakuziva kuti haisi Zimbabwe, akamboenda uko akaziva akasvika kwamutaro akasvika kuchina oda kumuudza kuti this is Zimbabwe. My friend, I'm telling you, it's better for virgins to marry each other. But in the world we live now, it's very, very hard to find a situation like that. That's why a lot of marriages used to older men, trust me, vamwana mai venyu papa vatomboziti kutonda kudii, vaingokwiro ende mazvariro anoita vanhu vasingatundi kudai vana dumbe kudai, ende kwakusina matv ka ndosa vanhu vaita mhuri yakawanda. Iko zvino pamune muchawacha tv kare vaingoti lete richidzimwa wotovata, light rikangodzimwa wodovata. Iko zvino light harikadzimwa munoona tv memory painternet, sangu yekumitisana yashoma, saka mafamily ari ndachita madiki. It's just iwe kudhara vanhu vaingoti dzimai light, uchingodzimwa light munhu wese utovata chodotsva, kukangotonhora vaivata. So what am I trying to say? It's the best scenario is a virgin marrying a virgin. Podo munhu ambotambana natambo lenyoka akapenekugwa akanzi ndi neziguruguru nematsinga, woda kuzomudzidzisa kuti kune kadora uyatizoita kadora. Munhu iyeye zvafanira munhu ambokwidziwa Ferrari, wakwidza munhu Ferrari inofamba zvofamba zvezve, wozochirarama upenyu hwako hwese uri mutractor. Kwese kwaundaenda kwira tractor, uchidanda shavani wokwira tractor. Munhu akambokwira Ferrari anonetsa, pese panodarika dzimwe mota dzinenge Ferrari nanga achingochéuka. So handiri kuda kubva papatopic yangu. Topic yangu ndikuda kuti nditai so, guys, when someone approaches you, don't underestimate the effort they've made. You are not perfect. They are not perfect. But it takes a lot of compromises. I will stick to compromise, not to sacrifice. Because when someone sacrifices something, it doesn't come back to hound them. But a compromise
is always hanging. It's like hanging with a sand dengo. You know that it's hanging. It's not one day. So if you stay in your house, you know sand dengo. You know a helmet. Because know that force of gravity. Punish shadow na chet. No so get compromise. When you sacrifice, a person who sacrifices throws away dengaracho and ribisa dengaracho. He sacrifices utombesa denga and dirinde dengaracho ndergandinayo kanjina ondanayo. So a sacrifice is better than a compromise in terms of relationship. But we do compromise a lot. Munanega doro gono munane mari. Anogara kumayadi. Also compromise. There are so many reasons why people compromise. Some people compromise because they never approach a best candidate. You know that hey, do you don't go sacrifice? Do you don't go compromise? But mazizo cannot compromise. Nanga go tara. Mazizo are go tara. Nanga go chebuka go tara. Kune chabudero, kune chabudero. But muna sacrifice anovara mazizo are go like a sacrifice. Listen, those are that was very. So, you guys, sometimes a person who you have in your relationship is just with you because of one thing. And the day you cannot compromise that little thing, for example, I discovered that because she's faithful to you. Some of your marriages are strong because your husband thinks, this woman is faithful. The day husband, I know she's that will in a small house. The day I know, do not know she don't is a hot brick, because Chacha go better marriage, he thinks you are faithful. Most of you guys, if we tell you that your husband is cheating or your wife is cheating, that's not sacrifice. That's compromise. Maka compromise. If you get to a situation where you feel the day I'm gonna discover this, I'll leave him. Listen, that's a very good way of knowing that you compromised. You compromised. Your relationship is full of compromise. If you get to a situation where you know to no, I can't live without this person. I love this person. No matter what, I can't live with that. That's sacrifice. You've sacrificed your whole life. But sometimes what happens in life is that the people who sacrifice, they sacrifice for the wrong people. You always end up sacrificing for a person who is compromising. And then you are not disappointed. You've sacrificed your life to someone who is taking you as a compromise. Then you make them better. You buy them clothes. You buy them a nice car. You buy them a house. You make them shower every morning. You know, get them a haircut. Then wadero wokuchita nevamwasikana ndiyo wava groomer. And this doctor almost Steven unokwanisa kuguruma munhu yo wawana achitongoriwo rombe zvake. But munhu uyu ari kukutora senge compromise. It's just a compromise. Handida hangu mukadzi ari over 40 but ndogodi ane mari chirega ndingodi. That's a compromise. That person here wadini wamukwidza ndege kana kuti wadini wagara naye. Trust me. A compromise will always be hanging there. Also, my God, volcanic atwanani. Muna compromiser is always aware of the surrounding. Musuno goshika ka type yake ka geruke type yake aka calculate akaona you know what? This is the time. Boom, unosara yo. And unosara zokusara zaje. You'll be heartbroken. And this would go in your relationship, which is the difference between sacrifice and compromise. It's very, very important to realize that the partner yangu sacrifice. That's why it's very important. Before madana listen very carefully and sure and the farri die. No ending so easy. No one. Let me tell you, I don't even know what cannot dollar nini chop. Ignore phone yam, cannot miss a call yam.
I move on. Ameno ndinomo simbara kundorona. Ndinomo vaona zvazvo. Kungomisa call yangu zvazvo ndakufona kuda kuroyewa. I don't know. I move. My God. Zviri nani. I'm not being senseless like kuti wanze wangori kubasa. Ameno zvazvinongondita. Ukaziya weakness yemunhu sometimes zvingatove nani. I know people think I'm making up, but it's not. I don't know zvazvinondita. Ndikafunda so pakasabuda na text yokuti I'm doing this, sorry, kana kuti ndofuna kuti ndechitonzwa kana kuda kutodelete number and already what I'm faced with achadzoka kana wandiignore for ameno zvazvinongondita ndinomubva on zvazvo kuti ngonendotoshamisa kuti kana utomborwadziwa ndomborwadziwa nyangwe ndandakuda sei. I don't know why. I don't know. Maybe kuroyo umwe nomwe weakness yake. You need to ask munhu musati madanana chii chinokuirritated, chii chinoku try by all means kuzinzwisisa munhu wako, because vamwe venyu unoti ndikampa sitonyena achaita boy. Aiwa, it's not wrong to sacrifice, but a lot of you guys sacrifice for the wrong person. You sacrifice for a person who is compromising. Right? So, and this happens a lot. So you might be married for 20 years, 23 years, but you are married to someone who compromised. Situation ikangochinja just because this person compromised. Do you know kuti ukabva ziso ukaita accident unosara kana ngoita mwana chirema muri maenda munhu akasacrifice adero. A small thing pamunhu akasacrifice kana munhu akacompromise anobuda so kucompromise kupinda negumbo 1 rimwe riri kunzoko kuti iri ngarinyorove haro asi iri no. That's a compromise. Sacrifice kupinda nemakumbo ese zvese nemusoro ndapinda kana ndafa. But most of you people who are not sacrificing, you're not doing the wrong thing, but you sacrifice pamunhu ari compromise. Saka munhu iye anenge akacompromise kuti ndorega munhu akadzidza kudai sure achingoenda ega rega ndingomuroora. Hakusi kusacrifice, acompromise. Angokudira dzidzo yako handiti akudira dzidzo yako kana kuti akudira bhodha kuti ndorega sure munhu ane magaro akanaka kudai achingoenda rega ndingodanana naye. So acompromise zvaanoita zvezvo hausiwe, but nokuda kwemagaro ako acompromise. Musi waunochekwa garo iroro nebhemba nebhinya rikaya rikacheka garo rikawira pasi shamwari munhu anongouya kuzokubvisira kuchipatara ka1 oudzwa nadhokta garo richatodzokerei tatori pamukadzi katika atoenda uchidzoka kumba unowana akateura hembe dzake akaenda akasacrifice akaita chi compromise akacompromise zvaanoda chaizvo nekuda kwechinhu 1 chidiki. Saka iwo ukaziva vanhu vazhinji vanhu vanoramba vanounza maramba nasi vanhu vakagara muse 20 years munhu akanga akacompromise munhu anga asingadori kukuroora nhumbu ndobva yavapo akacompromise zvino ndingasiya mwana wevanhu sure ndosiya mwana wevanhu sure ndosiya mwana wevanhu nenhumbu chirega ndingomuroora. This is not sacrifice, it's a compromise. Nhumbu iyo ikabva munhu anorova pasi. Nhumbu iyo ikabva asati ndokandakudza. So this subject and that is very, very hard to understand. You have to listen to it and listen to it again because it makes sense. Even that I don't even know if I'm saying things the way I want to say it. But the real truth is a lot of people are compromising and then falling in love with people who are sacrificing. It will never work. But my two compromisers akasangana, it's better. India guys, indakudya banana because pashaikwa chingwa.
neniwo shamwari ndakudyawo iri zinanjisi nokuti pashayikwa chingwa. Tikagara tese techizati tinoda chingwa asi tiri kudya mafurutsi nokuti pashayikwa chingwa. Munhu akati ndongoroorwa mune munhu andakadora nokuti ndashaya nezihombe. Musi wanodarika vanhu vachigeza parwizi akaona zirume rine zihombe riri single. Shamwari, nona munhu yakutiza achienda nomunhu iye akacompromise. And compromise haina length. Uno munhu anogona kucompromise akugara newe 30 years akari pacompromise wake pacompromise up. But the danger yecompromise ndeinoyi. Every time pacompromise pane a cloud hanging. Umwe munhu anocompromise rega ndisiyane nechikomana changu ichi hachina kudzidza ichi nditorwe nadoctor. At that time zvinomake sense. But chikomana chisina kudzidza chikasara chikazviita up again chikazoitawo doctor. Shamwari, doctor pano mwe doctor yanonoka hake kuzoita doctor but imi makaita doctor kare. But listen doctor, munhu yanga akacompromise zvaanga akacompromise zvaramba zvichiita hang around. Kana ari single unoona munhu asiyiwa. And vanhu vazhinji vanosiya vanhu vari committed to them. Nona kuti kusiya mukomana ari kuda kusacrifice. Because especially vanhu vari abroad. Vanhu vari abroad, let me tell you something guys. Don't wanna did kuyuke hakuna varume kuyuke hakuna vakadzi. No, variko. Listen, mukaona mukadzi acho azoshipa kumusha kwenu, don't assume kuti hakuna vakadzi kunoko hakuna varume. Munhu anenge aida kusacrifice kuti zviri nani ndinoshipa wangu kumusha, aneta haadi kucompromise nezvidhakwa zviri kunoko, haadi kucompromise nevarume vari nonsense vari kunoko, asi variko. And remember, kana munhu achida kuita compromise, vanhu vanongati ukati nokuti ndati compromise hazvinakidzi. Shamwari, munhu anocompromise anenge achigona bonde zvogona zvezvo, achigona but achidya mari yako, mari yapera. Kana achiita zvakaita umwe baba anongoshuta video mumba vachiti lazanya vachipfumura mhuri yavo. I'm not some of these things ndezvinenge zviratidza kuti munhu akacompromise. Kana wakasacrifice shamwari haufumuri apakaza. Kana wakasacrifice shamwari zvakafanira kuti ndo sacrifice kuti ndakudya mupurwa panapa, handifambe ndodzana ndadya mupurwa. Kana wasacrifice kudya mupurwa unozviita secret. Fact yekuti uri kuda kuti vanhu vese vazoti wakaroora mukadzi asingaite ndo zvinoratidza kuti you compromise. Wanga usingade mukadzi akadero ukacompromise. What made you compromise? Hatizivi mapepa here kana kuti mukadzi was hardworking. I don't want to comment a lot. Mukadzi looks like a very hardworking person, and that makes sense. Anosimuka odzisa nyama oiboila haachaifuraika kuti ati iwoyo uchekera uchifuraya semunhu anogara pamba. Hatizozivi kuti uyu aigara pamba anoshanda here, pamwe haadoshandi, pamwe pei aidouya achipiwa yose. Oi dedi ndine 2000 mwedzi uno, chitora 2000 tigare pasi, wonotenga matrainer, wonotenga hembe, wonotenga handitengerawo mota, wotenga mota. Asi still vachiri muwi mode. Shamwari, munhu acompromise ari pacompromise mode, nyange ukamutengera madhongi nengoro nechitima njanji, kana ari pacompromise mood, it doesn't matter what you do for that person. Shamwari akacompromise mupfungwa dzakanga achizati asika I deserve better. Iwo kana uchipimba musikana, sometimes uonesuwo varume tinopenga kachipimba musikana, tinovapimba tichinyeba tichipesata exaggerator. Unopimba musikana zvokuexaggerata zvokuti musikana anosumuka kuzvitarisa kuti wow otanga kucompromise. Izvi anga achingoriwo level newe. Handisi kuti musa overpressure vanhu, but sometimes vanhukadzi don't take things literally. Kuti munhu akati
murume anogona kuda kuroora but hazvirevi kuti hazvirevi kuti ari desperate and hazvirevi kuti haasi kucompromise. Imi munobva kuti murume akati ndoda kuroora mangwana asacrifice. No, you can actually compromise. Ndasingadangu munhu anotaura ndevele but shamwari munhu chikuru kufema. Compromise ndiyo yekuti chikuru kufema, yekuti chikuru kufema inhema yakaipa yekuti chikuru kufema iya pane pamwe pasiri chikuru kufema panodawo sacrifice kuti wakomana ndauya kunyika ino izere. That's why wakomana vazhinji misha mizhinji ichiti kana vakaenda kunana South Africa kune variety vakadzi kuti structure dzese dzawada akaita senzungu akaita senge igo singa unomuwaneko wozoona kuti munhu asvika ikoko acompromise. Unongona marriage yangu akangogara nemarume ese matsotsi. No, you are marrying people who are compromising. You are not marrying people who are sacrificing. No. Adam pana Eva hanga asina choice, aingori nemunhu one. Saka whether aida kukudini kana aida stonyi naAdam aitongoiwana pana Eva chete. Saka munhu akaderoka hakusi kuti akasacrifice munhu wokuti it's a compromise. You are under a compromise kuti hauna another option. I mean, but munhu anosacrifice munhu akaita saIsaac aizoti ava nevakadzi vakawanda maoptions. Munhu anosacrifice munhu uya kuti ane maoptions hopo, and you can tell. Vazhinji vanhukadzi munoramba munhu kuti wakawandirwa iwe uyu akawandirwa iplayer. No, dzimwe dzenguva munhu yauroti akawandirwa that's his opportunity to show you that he can sacrifice. He's still going for you akawandirwa. Munhu waunoti ndodawe asina kuwandirwa ka ndove masacrifice wavo. Ndingagodiya hangu ndovaripo vacho. That's a sacrifice really. No, it's a compromise. Angokuda nokuti ndiwauya. Vamwe vanhu makangoda varume venyu nokuti ndo vakauya. Vamwe and the longer it takes obviously unongoda chauya ichocho. Unoza ukagarisa wakamirira transport muzuva kudesert. Unopedzisira wangokwira anything chine engine chauya because hauna mashuwa kuti chawakamirira chauya because you don't know what you're waiting for. If you don't know where you're going, you'll end up anywhere. Kana ukapinda msea ukadona ukapinda msea, you don't know where you're going, so you just end up anywhere really because you don't know where you're going. But if you know where you're going, you can set sail uchienda towards where you're going. Wambona dzimwe nguva unowisira chinhu mumugomo so chigosvima chienda opposite because imhashi yawira mumvura haisitomboziva kuti kumadziro padhuze ndeuko iri kungosvima ichida kubuda mvura ichitoenda the furthest. Even murwizi chaimo panzvimbo yokuti chiswime across chogona kusvima chichienda kwarunoenda kana kusvima chichienda kwaruchikwidza. Panzvimbo yokuti chiswime across chiende chinobuda because it doesn't haazive kwaari kuenda charongoda kungoita keep afloat, end up anyway. So guys, that's what I wanted to tell you. Kuti every relationship you go into pandorine either sacrifice or compromise. It's very, very vital to take time in your relationship. Sit down, look at it and think, kudanana kwatakaitauka baba mfana waka sacrifice kada baba mfana waka compromise because vazhinji venyu vanocompromise aiwo virginity wacho kuti aiwa windotomurora ti virgin uyu hake mbana but maqualities ambana ndo andanichida but ndautongororawo virgin. That's a compromise. Virgin iroro pachazoita umbana raifanana newo ucharisiya wakaenda kumbana. Do you get what I'm saying? Because compromise ndo zvainoita kana yawo wachicompromise ati uruda uyu nokuti virgin akaita wavana 2 waunga wachiramba nevana 2 uyu achingori mupenyu ari pasame level. Okay, let me finish by saying this.
When you compromise, it keeps visiting you back. Wafanana munhu anenge uya achidongorera kuti matsvairwa here wei, matsvairwa here wei. Tsuro aingosvika muri kutengesa zvipikiri here, tsuro ndokurova wabhatisa uya futi mangwana masi munotengesa zvipikiri here, tsuro honestly ndokurovera chipikiri musoro rune uya munotengesa zvipikiri here kusvika musoro noti nai zvipikiri zvoita mari yenga handina zvipikiri muno tsuro bvafuza saka motengesa zvipikiri ndo zvakaita munhu compromise. Munhu compromise anenge achiita revisit zvinhu zvayo zvinoita revisit. Your compromise will always revisit you every morning, day, depends, a yearly. Kana wacompromise summer kuti ndinoda summer angogara kuAustralia but ndingangodii ndangogara nemurume wangu anogara kuUK. Every time panoita summer kuUK, thought of Australia will come because it revisits you. Panongoya summer muUK but hey, kuAustralia vanogara vakangodai sezvo every year, every season. It keeps on revisiting you. But kana wakasacrifice kuti boys zangu chando or no chando, ndazvipira UK ndo kwangu. Those points sacrifice outweigh the compromises. Here's Grace. Outweigh your compromise. So munhu wese anotori necompromise. Even dzimba chadzo munhu achinotenga ipa anenge aida imba iri kumayadhi kana unana kuamheno mayadhi ariko kunyika yavo iyoyo, but ozosvika kuti but kune imwe yataona ine garage but haisi hayo kumayadhi but ndo uona kuti but it's a compromise. It's a compromise. It's not a sacrifice, it's a compromise. So ndo pane nyaya. So guys, thank you so much. Sometimes guys, when a girl is coming dating you, or when a guy is coming after you, you need to reevaluate and learn to understand it. Is he sacrificing or is he compromising? What are his options? And ukaziya kuti munhu a compromise, you'll treat them as a compromise. Ukaziya kuti munhu a sacrifice, you won't disappoint. Vamwe venyu are disappointing munhu akasacrifice. Munhu akasacrifice life yake, virginity yake, anga asingadi kurara newe, akati chingoita henyu, akasacrifice, akakupa chinhu chiri worth their life, chekufa nacho. So kuna vanenge vari mavirgin vachona manje anosacrifice virginity. Munhu wese akaluza virginity akasacrifice virginity yake kumunhu aicompromise chinorambo chikwira. It's a compromise. Hakusi aida haana commitment yakaita kuti akanombokwira chimusikana ichi galestonani I'm a virgin handipokani uyo compromise. O sacrifice virginity yake sorry achipa munhu ari kucompromise zvake kuti ende vamwe vacho vamunoti vanodera ngati vaere kana chikandiramba ndabasa nazvo ndokuenda kune chiya chimwe cheche obva azodiwa iwe ofunga kuti akacommit. No, it's not. Paanoya kwauranga achidori neoption anga ndofunga kuti uchamuramba in 20 minutes in half an hour time odopfimba mumwe munhu panoda kuti wazomuda kana wachinja plan yake. Andona, that's what happened muupenyu. So makazodivorce say you divorce ka because umwe wacho akanga asina kumbocommita, anga angoita compromise. But tataka commita man vanhu vangati wedding shamari, wedding can be part of a compromise. Remember, you can't go to another country. Senge dzimwe country dzona Dubai vanoda munhu achidi ane muchato kuti mugare muri couple. So someone can compromise and get a ring for you. Listen, kuuya kuUK kunoda kuti kana achitouya anokunza iri couple
Someone can compromise kuti hazvirina ndigo ndozoita mudivorce zvangu ndapiwa ring fair ring. It's not committed. People judge just because akacommit it's a committing type. No, some of them are compromisers. Saka pakuchata vayaziva kuti akati nhingi yatichate ndiani, akaunza idea yekuchata wacho ndiani. If you look back vamweni murelationship unoona ndiwo wakazvinyenga, wakapimba murume uyu, ndiwo wakamutengera suti yokuchatisa, ndiwo wakabhadhara futi mari yekuzviroora, ndiwo futi wakamunza kuuk, ndiwo wakamita. Saka zvese ndiwo wakaita. You look back ko chake chakaita chine commitment, chake chakaita chine sure sacrifice. Even mari yake anotumira kumusha kapei yake unodomwedzera. Haana kana pamwe pano sacrifice mumbeu mai ndimbonotenda mai vangu. Tine 6,000 andikaseva 2 years ago. Satazangana. Chitora iyoyo baby. Unopa vabereki vangu. Iwe uchiti chiro chinda kuvabereki vangu. No. It's just you uchizvitira zvinhu zvako. Munhu hanombo sacrifice. Compromise. Akadongomirawo zvake ari pastation. Zvaanoita zvikauya anongojamuka. Ende muso anosacrifice his marriage to you. You compromise. This is what he's gonna sacrifice. Kuti zviri nani ndivirigwe ndiri kumba kwako iyo small house. Kana ndabatwa. Kana ndiramba. Ndio ya commitment. Saka iye aka sacrifice. Akuno sacrifice. Relationship yako sacrifice. Kumunhu wari kucompromise. Saka sekora choringodai so. So you will be fine kuti vanhu varongopeswana akauza ma-sacrificers amira uko, ma-compromisers akamira uko. Ma-sacrificers haadi kutarisana kuti iwe shamari tiri ma-sacrificers atidananeka isusu ma-sacrificers acho yatidana. So you find that vanoda kuti varoorwe vaite ma-white wedding vari kutsvaka ma-compromise. Haudi kuchata nenere compromise panzve kutsvaka uyu anoda roorwe compromise uyu tsvaka umwe memuri kusaidi makaungana muroko ma-compromisers aroko. Unlike charges vanoda kukomita vachienda kuma-compromise. Saka life ndo zvakaita ichangoramba ichingotendera seizvozvo. Vamwe vane laki vanoona kuti ndo zvaita vakuru vekare vai-sacrifice. Munhu airovogwa so achibva kunhamo osacrifica ndebvu dzinobaya dziya dzoti regai kuti as long vabereki vangu vatya. Onorogwa nemudhara nendebvu dzinobaya kuti akakuhaga ndebvu dzechibaya kubaya kudai. Sacrifice her happiness for love. You sacrifice your happy. You sacrifice zvinhu zvinokuita happy. Unodaiwo vanhu ane mazimasoro but you sacrifice hororwa nomunhu mutete. You are sacrificing. Ndo nyaya iripo. So I don't know kana ndabatsira. Remember that you can sacrifice your career over your own life. It doesn't mean relationship chat. Kuna vamwe ano sacrifice kana kuti ano compromise career dzavo over their happiness. Unyazozva kuti so manaka this time I should be just flying to some holidays. But what no. I'll compromise that. Let me go to library ndinoverenga mabhuku. Umwe woita commitment. Woita commit to something else. Umwe actually sacrifice something else. So I hope ndakubatsira guys. Have a good night. Tobatana pasarapo. Kana isinganzwisike play again kusvika mainzwisa nyaya ndirikuzama kutaura panapa. Kuti hakuna munhu akasikwa ari perfect. Doesn't matter kuti munhu ari kukupfimba, haana mari kana ane mari, akagarika sei, panodori nekamwe ka element kari pauri. No matter how cute, hakuna munhu ari perfect.
pane kamwe kaelement kari pauri kadiki kanotoita kuti munhu ati tongosacrifice awo izvozvo zvangu a compromise kuti even Beyonce uyayo mwanodo compromise nokuti hagoni shona icompromise kayo because iwanga uchida munhu anotaura shona wachapota uchisebera uko Beyonce saka hapana nyangwe perfect munhu acho ari perfect chaichai even hakuna munhu ari perfect in the world pandori necompromise chete wakazviziva izvozvo pema mungaderedza masikero ako because vamwe vanokwira matomu kudai I'm on top of the world house hapana munhu ari on top of the world. Life is just full of compromises and sacrifices. Otherwise ukasasacrifice shamwari kana kucompromise unosvika dzakanaka 59 years dzako kudzisvika kuti uchingori single saizvozvo. Kana uchiraura hove ukaisa chitube chako chakadai so shamwari unobayika nokudyirwa wemusinde. You need to sacrifice, go deeper kudai so kutokanda chiredzo kumberi kuti sange chiri chega woita zvekudhonza kudai hove dzodzingirira kusvika dzaruma dzichingwa chi zvako zvekuraura pamakumba pa and I don't want to commit, I don't want to uchiraura mumakumba akomo ese ndebele nevati bona induku enhle iganyulwe ezizweni induku enhle iganyulwe ezizweni rati haungambowani tsvimbo yemangama tsvimbo dzaunoveza nemiti iri paseri pemba wako ka tsvimbo yaunoveza watema paseri pemusha yakasiyana netsvimbo yaunozoveza waenda musango ukapinda mukatikati kemesango ukagara wakatarisa kuti muti uyo ndoda kutema ndigadzira tsvimbo. Mandevere papa aitaura chokwadi shamwari don't get surprised iwo kuona uchinyengwa nomwe munhu kana ariko uri kuAustralia uko uona uchinyengwa nomwe munhu ari kuzvishavano achinyengwa nomunhu ari kuNew Zealand uchinyengwa nomunhu ari kuAmerica vakazara pauya. Find out why and if you're a good judge yekuti munhu ari kusacrifice uyu kana kuti munhu uyu ari kucompromise wakaziva izvozvo ukapinda handisi kuti makazari munhu ari kucompromise leave them no kuna mwana anocompromise akadorarama newe lifetime but kana munhu acompromise stop munhu acompromise ari kudira kuti uri faithful chete haasi kukuda body yako yakashata zvokushata che gumbo rako rakashata hapana kana chimwe chiri nani pauri kusara kuti faithful chete saka acompromise ati I'll compromise all the beauty for your faithfulness. Iwo bhati rekanimbomuhurira kahwani vamwe varongohura wani chamarega kutedzera vanhu unogona kutedzera munhu ari pamunhu akasacrifice. That's why let me tell you guys that's why chorati kuna mwana anohura vachingoramba nevakadzi vavo anohura so kuhura mukadzi anohura chacha agoregeregwa iwe ugofleta nemobile phone ugorambwa usina kuhura. Let me repeat again shamari kune umwe munhu wekuti anohura murelationship mahura mese iwe ugorambiwa asi agoramba achidiwa. Difference ndeyekuti ahurira munhu akasacrifice umwe akahurira munhu akacompromise. Ukahurira munhu akacompromise anobuda nekuseruko uchibuda ukanobuda nekuseruko because to be in that relationship he didn't even sacrifice anything, he compromised. So regai kutevedzera you don't know a person's relationship. You don't know a person's relationship. Don't copy. Don't copy. Because some of the people that you see there, you've got an advantage. Zvafana kuti hande tinoputsa mawindo unoenda muchiputsa mawindo muri kuUK uchiputsa mawindo muchiputsa mawindo vamwe maBritish iwo une passport chinyawo maBritish achanzipinda njere vechinyawo wanzi kwirai ndege. That's ndio zvakafanana izvo. Some of these relationships kuti shamwari yangu akanorora kuZimbabwe nenoda kutondorora kuZimbabwe shamwari
munhu wauri unotorai wambozvibvunza here kuti ari kusacrifice here kana kuti ari kukomita kana kuti ari kudi. Don't just copy kuti nokuti vanhu vakanoshipa kumusha ndakuti unoshipawo zvinogona kumuitira. Ivo vaya varume munoti vakadlisiwa vaya kumwe hakusi kudlisiwa vakangokomita chete, they are not compromising, vakangoita sacrifice. Uyu serious varume vanosvika pastage kuti uyu nyangwe akandiurira uyu haarika ndingogara zvangu naye ndamuda mukadzi uyu. Varume vanozvita koita umwe murume inini ndikangokona uchisekerera nemusi oya wakaita usiku kuti wakangorega answer phone yangu block. Vanodero vanosiyana and don't copy kuti nokuti mukomaningi vakati hanzi yo musikana shamwari unosiya munhu wako anga akatokomita future wife yako uchiteedzera vanhu. Mumwe nomumwe ane mareactiro ake, mumwe nomumwe ane zvanoita, mumwe ane zvinomuirritata. Vamwe vanoirritatiwa nechikafu chokuna manhu wira chinoita chikafu chokunigeria chacho kana vachibika ndechiti chichikwichi but vanochidya vachinakirwa. But ndingationa kuti ndaona zvimwe vamwe vachidya chikafu chinonhuhwa ndoti chiuyai kumusha tidle zvidhongira vora iro yatiribike. No. But kana ndikakomita ndati okay ndakuda kuroora Nigeria vacho aribika zvinhu zvinonhuhwa ndoroora ndatokomita ndaakutojoina zvekuvora izvozvo ndozvo zvakaita. Saka don't copy some people because vamwe vacho vari committed, vamwe vacho vari same with the hospital. You go to a hospital, there are some people who are there who live in the hospital because my illnesses are really koya umwe munhu avo yangu ku-A&E accident and emergency. Saka iwo kana kukopa munhu avo yangu A&E iwo uri wepermanent uchifanirwa kutora mapirisi ako na12 kati hako ku-A&E ndamuona atopinda mumall ukamutevera kumall uchifanirwa kumwa mapirisi ako euyu haunga uchipangwa kuwana 3 ikadarika unofaka uri kumall ikoko wateedzera munhu we-A&E. Example ndikupa ndekuti even kumajere uko vamwe vanhu vakapiwa 200 years mujere ndiwo unoona achisakura kuti arikutofamba ega uyu rega ndimutevere akatopiwa life in jail. Iwo wakapiwa 5 days mhosva yako yakatosiyana, machengetero vanokuita imwe akatosiyana. So guys, thank you so much.